Masquera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Muri Zimbabwe nasinda kuigira nyaya yaitika kurutenga muri Zimbabwe ya Bishop ZCC uyo amuri kuona ari pa picture yo ari kunzi asenda nudes muri Zimbabwe kumurora wake muri Zimbabwe. Ari kunzi Bishop uyu akapimba murora wake achida kuti aite mukadzi wake wechi4 Bishop agara ane vakadzi 3 saka anzi aida kuti murora aite mukadzi wechi4 saka zviri kunzi murora uyu anga ari mukadzi wemwana wemukoma wa Bishop uyu saka ari kunzi vakasenda mapictures enhengo yavo kumurora uyo ari pa picture iyo yamuri kuona irapo muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi murora haana kufara nazvo akanoratidza murume wake, saka ndipo pari kunzi vakabva vatora mascreenshots murume wake nemurora uyu vakasenda mumagroups echechi. Zvinazvo zvakukonzeresa kuti pave madivisions pamusoro pechechi. Vamwe vari kuti aiwa Bishop ngastepe down nezvaakaita izvi, asi vamwe vari kubuda achiti aiwa Bishop ngavareurure vakontinye nebasa ravo rechechi muri Zimbabwe. Ndonyaya yatata kuigirai nhasi yaitika kurutenga. Tiudzei zvamunofunga pamusoro penyaya muri Zimbabwe comment section.